problem yatinayo varume ndeyekuti takasiyana nevakadzi. Vakadzi vakabatana kudarika isusu varume. Isusu varume tiri marivals. Nepatisinganide kuva marivals, tinongorwa tichingorwisana, tichikompita senge miti iri kukompita for sunshine muAmazon forest, right? Mupana yazvura yawe ahurirwa nemukadzi. Pane 3 or 4 or 5 men vanga vachitozviziva before mupana azvura kuti mupana akaroora munhu tsotsi. Unlike women, vanhu kadzi vakaona uchidanana nemunhu ane murume anohura, vanoudzana. Anozoita zvake nharo munhu anengaudza kuti iyo budhi wako anohura. Isusu varume hatidero. Varume tikawanikidziwa right now kuti tiri kudanana naye one person, tourayana kana kuuraya munhu wacho. Why? Kutourayana isusu kana kuuraya munhu wacho. Why? Nemawandiro akaita vakadzi. Right? And izvi hazvisi zvinhu zvokuti unokwanisa kuprepare. Here is what I suggest ini now. It's not easy, but I suggest this. Ukabata kuti unenge urudanana nemunhu arudanana nemumwe mufesi, uri mufesi, let's unite varume. We are an endangered species. Tora nhamba dzemufesi mufoni. Taura naye mukadzi asipo. That's what I do. Tora nhamba dzemufesi mufoni. Womutextira. Ndeipi yako mufesi wangu? Iyo musikana anonzi Ningu unomuziva here. Zvaita sei? No, handisi kurwa newe mda. Musikana anonzi Ningu chii chako? Varume tine ego, zvine newe. Handiri kuona. Painoita kuti titaurirane nokudza tichamari musikana anonzi Ningu uyu. Musikana uyu. Ndikudanana naye. Pandaona mufoni macho kuti unenge urudananawo naye. Tisarwe. Oh, really? How long have you been doing this? Tatova nenguva. Because vasikana vanototamba nepfungwa dzedu zvokuti anokupa nhumbi iwe yemufesi wamwe anotoziva mufesi yagorera. Iye achiziva deep down zvakuti anombo ndiyaliona. Handikuona. Ende Chihure hatichipedzi tikasaita zvandiri kutaura izvozvi. Right now mupana azvura yawe. But kune varume vamwe vakawanda vanga vachitozviziva kuti mupana akaroora slay queen vanozviurira zvapa. Handikuona. Tikutoseka vanhu vari kuseka mumawhatsapp group. Mupana azungaira mupana. But atofa. Handikuona. Which means tatova futi vakadzi vari kutoshotegwa. Vakadzi vanoudzana. Unoona vakanyora kuti let's stop violence against women. Apa havasiwo vakatomborohwa, havasiwo vakatombotsinywa kumeso, havasiwo vakatomboso. Ende vakadzi vari kuhwina dzimba after divorce, vakadzi vari kuuraya varume, vakadzi vari kurova varume. Hapana kana varume vari kumboitwa fathers for justice. We are not united men. Vanhurume hatisi united. Tichapera. That's why tichikurumidza kufa. Vanhurume tinokurumidza kufa vakadzi vacho. Lifespan yevarume itori zvimwe zvacho nezvozvo. Vangani varume vari right now vari under depression nekuda kwedivorce. Divorce yavakatoita instigate ivo pachavo. Vachifunga kuti vakapenga. Wozodisa kuti havana kupenga. Vopedzera vakupenga. Vapedza kupenga vopedzera vakurwara nestress. Urikuona? Stroke and all that. Why? Because tatisingatipani. Udza mufesi. Inzwaka. Mukadzi waunayo anyanya kubatana kukukunda. Ngatirovei gym boys dzangu. Dumbu renyu rakurisa baba iri. Mukadzi wenyu anenge anofara vanhu vanoenda kugym. Kugym ari kuenda uko. Ari kuita in a nice way. Tisingarwe. Tisarwa nesurprise. Varume vazhinji vari kurwa nesurprise. Madivorce mazhinji ari kuitika ari kutirova by surprise. Zvendati divorce name. Ari kujoka uyo achadzoka. Vangani varume vanofunga kuti vakadzi vavo vachadzoka. Havadzoki. But kune umwe mufesi aitozviziva kuti mukadzi wako atori nezvikomba hobo. Hatiudzane. We need to unite, man.